Tinosangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa My Story. Zita rangu ndinonzi Stella Mosha. Muchirongwa chino tinokuunzirai vanhu vane nyaya dzavari kurarama, nyaya dzavakararama, nekuti tinoziva kuti munhu wese ane nyaya, iyewo munhu kutofamba kwaari inyaya. Tinoziva kuti kunyange nemiwo kwamuri ikoko mune nyaya dzamungade kuzosheya nesu panapa. Nhasi uno mustudio tina amai vauya vachichema misodzi chaiyo yataona ichibuda. Mama makadini? Tinofara makadini. Tiripo. Tinoziva kuti munhu ukazoona munhu asimuka, kuti veduwe, inini ndine bundu riri pamwoyo randoda kuputitsa, zvichida kuti vanhu varinzwe vandibatsire. Imimi chete kuti musumuke muti inini ndikuuya pachirongwa kuzotaura nyaya yangu chii? Chaita kuti ndizvosvika pano nhasi. Ndine mwana wangu akabatwa chibharo. Akabatwa chibharo. Akabatwa muna September 24 nguva dzemasikati. Nyaya ikanoripotwa same day. Ndovanga kwakwa past 3 ndopa wakaenda kupolisi asi zvakaitika 2-1. Zvadaro nyaya ikaenda kupolisi but hatina rubatsiro rwatakawana nemusoro. Regai ndimbokutorai kumashure. Mwana ari kuti zvakafamba sei, aive pai, chii chakaitika? Alright. Mwana akatumwa kugadheni kuko kunorindira mbudzi, muzoti kumamisha mbudzi dzinodya mavheji. So akanzi inonogarira mbudzi kugadheni. So paakaenda kugadheni akasvika mune mukomana akazomurepa. Vanga vakakumbira gadheni redu isusu vaishiya gadheni namama wangu vachiisa nesi yavo ye4. So ndo paakasvika uye achidiridza. Asvika mukomana uye achidiridza. Mwana ndo pakati regai ndigara hangu pasi pemingo pari kutonhorera ndokutorara ipapo. Saka hanzi nemwana achitsanangura ari kuti pandakarara ndakazomutswa nemukomana apedza kudiridza. Saka mamutsiro akamuita akamutekenyedza muwest memwana musikana. Mwana musikana ndo paakareta kuti ko uri kundibata muwest, tinotamba tesere zvekubva wandibata muwest. Saka anoti akamutuka. Saka atuka mukomana uyoya, mukomana akabva areta kuti ukutondituka nezvandakuita zvimirawo nezvandakuita sei zvandakuita. Mukomana ndo paakabva asumudza mwanasikana, mwana wangu inini. Anzi akaita kundisumudza akabva anondiwisira kuseri kwemabhanana mugadheni, ndokwaakanомurepera. Mwana achitsanangura anoti handina kubviswa pendi nemukomana yachindirepa. Akaita zvekuisa pendi pasaidi, akanonditsimbirira zvezvekuti anga kanomutsimbirira makumbo nemaoko. Saka saidi raakanopotserwa naro pasi ndichizobvawo kuno kuenda kuzwa ndozvaitika kumwana, ndakatosvika gumbo ranga rakazvimba zveshova. Tikutaura zvemwana ane makore mangani uye mukomana muti ane zvake ane makore mangani? Mwana wangu akarepwa musikana paakarepwa last year anga ane 14 years. Mukomana akamurepa 16 years. Kana tiri kutaura nyaya yevanhu vanotokumbidzana magadheni kutoti munokwanisa kusheya gadheni uye tuta zvevanhu vanoziyana kapa? Tutsara zvevanhu vanozivana tichitogarisana muvhillage imomo. Mbuya mukomana akarepa mwana wangu namai vangu vanotoera mutupo umwe chete, mutupo wakatofanana. So vachitogarisana wangotori ukama, wangatori mukoma nemunin'ina, tichitogarisana. Zvadaro nguva iyoyo vanhu vakabva mwana paakarepwa kuseri kwemabhanana, pakunodedzera kuti ndibatsirewo, pane murume anogara nechekumabhanana ikoko kune imba iriko. Akanzwa zveshuwa kudedzera kwemwana achikumbira help, but hanzi ndiri pakudedzera uyu akabva abvisa heti yanga akapfeka akabva amuisa mukana. Saka uyu murume uyu anotopupura zveshuwa kuti pandakada kuzoteerera kuti mwana arikudedzera kuti uye mundibatsire ari kupi, haanozonzwa munhu aidedzera kozi mwana anga avharwa muromo. Zvadaro mukomana ndo paakabva atosumuka akabva atopfeka shoti. Mwana torangarira neshoti raakaona achipfeka mukati make, akabva atobuda achiita sei achienda. Saka mwana handina kukwanisa kusumuka, ndakabva ndangoramba ndichichema ndiri ipapo.
kusvika ndazonzwa zvivana zvaitambisa marimu emabhasikoro ndopaakati ndidedzero mai vako vauye kuno kuvandibatsire. Saka mai vevana ivavo ndo vakazoya vakasumudza mwana wangu paakareperwa vakanomugadzika, then vakazonge vakutraya foni yamai vangu kumba kuti vauye kuti vauye vaone zvaitwa mwana ugadheni. Mai vakakwanisa kuzosvika here kwavakanga vachishedzwa? Foni yamama inonzi yakaramba kuita through patime yaizama kufonerwa. Saka makoti mukadzi hanzvadzi yangu ndiyakazonzi chiteerai mwana kugadheni auye andibatsire kuwacha. Saka pakuzoenda makoti ndopaakasvika kwatoitika disaster. Ndiye akazodzokera kunoudza mama kumba kuti uye muone zvaitwa mwana kupi kugadheni mwana arepwa. Then ndopo vakazonobatana nambuya vemukomana akarepa mwana wangu kuti vazoenda pamapurisa kozi tiri muhighway papa nemapurisa angatori pablock. Mapurisa angari pablock ndo vakanozonotora statement pakareperwa mwana kusvika vazoenda kupolice station. Mukomana uyu akabva abatwa here? Aivepi kubva paakabva pamwana akaenda kupi? Akabatwa here nemapurisa? Mukomana kubva zvaakabva pamwana akaenda kumba kwambuya vake akatodarika nepane mumwe musha anzi vanhu vepamusha ipapo vakatomutaudza akatoriyekta zvezvekuratidza kuti munhu ane hasha, akuratidza kuti ane zvakaipa zvaaita. Andopa akazonge adzoka manje akuchienda kugadheni kwavo ivo. Saka mbuya vake vanoita zvekutengesa. Saka pakuzoenda kunotengesa ndopo vakatosvika kugadheni kwakazara vanhu kutanzi muzukuru wenyu arepa mwana womugadheni umu. Ndopo vakazobatana vakabva vazoenda kumapurisa. Vari mukaenda kumapurisa vakandifonera mbuya vacho vakati amai venyu vakasira kutaura nyaya iyi kuti izivikanwe nevanhu vakawanda. Tarisoda toti izivikanwe kuti mwana aita sei arepwa, tachida kuti tikubhadharei kuti nyaya yacho ibve yangopera yakaita sei yakadaro. Saka munyama wazongoitika ndeyekuti vabva vatitende kupi kupolisi. Indopa ndakabvunza ndakati moda kubhadhara repi kuti mwana wangu inini akanganiswa nemuzukuru wenyu mobhadhara, moda kubhadhara chii? Ipapo ndopo vakabva vatonoti pfungwa dzangu nedzavo hadzisi kuenderana, vakabva vakata foni yavo vakabva vaenderera mberi ngekuenda kumapurisa. Vaenda kumapurisa mukomana akanovhurirwa nzuzo ndo musi wakavhurwa dhoketi here kuti rakazovhurwa mangwana acho mwana azobva kwachiremba kozi musi waakarepwa hauziro musi waakaenda kunotariswa nadhokta. Akazoenda the following day racho mapapers akabva kwachiremba. Mupurisa aita nyaya yakabva nditi kozi ndakazenge ndaenda mangwana acho ndakanosvika kunoona zveshuwa mapapers akabva kwachiremba zvichinzi mwana akakuvadzwa. Vakabva vanditi mapapers aya nehembe dzakarepwa akapfekwa dzinoiswa pamwe chete nedhoketi zvozoenda kupi kukoti. Kubvawo ipapo date rekoti hatina kupiwa. Wakamufonera mupurisa chezvekuti uri kungoita follow up nyaya mwana wako nekuti kureperwa mwana isinyore. Ungoti saka nyaya inopera yakatodai. Ofisa nyaya yapapi vanongokudza kuti handisati ndapiwa date rekuti nyaya yenyu ipinde mukoti. Kupiwa nani? Nekuti tinoziva isusu kuti kana munhu asungwa anonzi haagari pakamba mazuva anodarika 2 asati aenda kudare redzimhosva. Mukomana uyu akasungwa here? Vakaenda vakamutora here? Vakambomuvharira here? Chii chakaitika? Mukomana pakaendwa vanhu vachinoripota kuti arepa vakanga vatori naye haana kumborara mukamba. Ndakabvunzwawo mupurisa kuti chakonzera kuti mukomana asavharirwe chii zvakanzi under age ane 16 years avharirwa musungwa ari kumba kwavo. 16 years anoziva kuti ndinokwanisa kubata chibharo asi haana chaakaitwa, haana kusungwa, haana kurara pakamba. Haana kusungwa nanhasi ariko ari kutobhula. Imwe nyaya iri kunyanyondirwadza ndeyekuti mwana wangu kuchikoro akatokanganisika. Izvezvi akagara kumba akaenda kuchikoro aidzidza nemasisters emukomana akamurepa vaimubhula muklasi.
zvekuti mwana akasvika pakutiza pamba. Ndakasiya futi basa kuteerera mwana umwe chete arepwa. Munhu akamurepa ari kufamba muvhileji. Mwana ane trauma yekuti kuwakasangana neni futi mai vangu vachatokwanisa kutuma mwana wangu, nekuti vanotya kuti ndakamutuma kuwakasangana nemunhu akamurepa futi asina usungwa zvii zvichazoitika. Saka pakuti kuchikoro akati ndinoda kuti mundichinje nzvimbo, ndoda kuti mundichinje chikoro chekudzidza. Mari nini mari yekuti ndimuchinje handina. Ndoda kutorai muchitanga kutambira shoko imimi rekuti mwana arepwa. Samai, da kuti mutsanangure zvakakuitai sei? Ndakarwadziwa zvisingaiti. Ndakarwadziwa zvisingaiti. Ndanga ndiri pabasa. Lakire kuti ndanga ndisiri ndega ndandine mwana wabhosi wangu kozi haisi nyore yekungorisiva ko uchiudzwa kuti mwana arepwa. Ndakati mwana arepwa. Handina kuzombobvunza zvakawanda, ndakabva ndangokanda foni pasi kabva ndatanga kuchema. Kuti ndizonyatsotonzwa kuda kunzwa nyaya yacho ka ndainzwa kutya. Ndakambozviti ndiri kurota here ndichitambira mashoko akadai. Ndichizoenda ndatambira shoko rekuti mwana wangu arepwa. Mangwana acho bhosi wangu akabva ndichienda unoona mwana. Ndakasvika ndichiona mwana aitadza kufamba, ndakachema papolice station. Kozi pandakazomuona, ndakamuona achibva kukiriniki, ndakasvikira papolice station. Ndakamuona achibva kukiriniki. Ndakachema, inini wacho nemwana wangu tese. Mai wangu akatadza kana kundinyararidza. Ndichichema ndichiti saka zvichazoita sei mangwana. Ine ndikutoona kuti zvatova wese. Mwana wangu wacho, mwana wayo wekutiti mupfungwa dzake ari kuti mama wakandiregerera. Ane vanhu vanotoudza kuti mama wakandiregerera kozi dai vaindida vakaita follow up nyaya yemukomana wayo akasungwa. Ndakati ndiri kutozama kuti uwane justice yako. Ndozvazondipo ndisvike pano nhasi. Kunoku munogara pai? Munogara kubasa here kwekuti hamukwanise kutora mwana kugara naye? Ndogara kubasa. Chanyanyoita kuti musumuke muti ini ndiri kuda kutaura uye muri kutaura kuti mimi ndiri kuda kurwira justice yemwana. Chii chamuri kuda kuti zvichida vemutemo vanzwe, vanotonga vanhu, kuti chii chamava makatarisira imimi kuti munhu aonekwa kuti iye ari kubvumira kuti ndakabata mwana chibharo? No, ari kuramba. Asi humbowo nevanhu vese vakaona huripo. Uye mwana ari kunongedza kuti ndeuyu handidai. Chii imimi chama muchiti ndanga ndakatarisira kuti izvi zvinge zvichiitika kumunhu akanganisa upenyu hwemwana wangu? Chandakatarisira nazvino chandiri kutarisira, ndoda kuti munhu akarepa mwana wangu inini asungwe. Ndoda kuti munhu akarepa mwana wangu inini asungwe. Nyange dziri 16 years dzake idzodzo, kune jeri revana vadiki. Ngaaende ikoko. Nyange zvakanzi haapinde mukoti nekuti ari pasi pe18 years. Ngaanogara ikoko kusvika 18 years dzake dzaita sei dzakwana, ozowana mutongo wake asvitsa 18 years dzacho. Ndozvandiri kuda. Nenyaya yekuti chiri kuitika panyaya handisi kuziva kuti ndakambosvika pakutofonera mupurisa ndichichema. Ndakati ndoda kungoti mundiudzewo kuti ari mwana wenyu imimi arepwa mamunogara imomo. Ndini ndiri kuita nyaya yemwana wenyu ndichifambisa mafambisiro amuri kuita nyaya yemwana wangu. Munonzwa sei? Hamuna mwoyo kubereka ende mwari kuita nyaya yemukadzi. Ndakati sei makaoma mwoyo kudaro? Munobvuma kubraibwa kana kuti vakashandisirwa mushonga handisivi kuti nyaya ishaye basa. Kozi mbuya vacho vemukomana akarepa mwana wangu inini. Handizivi kuti mushonga here kuti munamate kozi vanotozivikanwa kuti wakasungirwa munhu unoenda kwavari munhu anobuda mujeri. So neun'anga hwavo wedha chiprofita chavanoita, vanoita zvemutemo, vanomiririra nyaya dzakaita seidzidzi, vanoona nyaya dzevanhu varepwa. Ndoda kuti mukomana uyu asungwe, avharirwe, atongerwe makore ake
ari kuendera nemhosva yake yaakapara, zvisinei zvekuzoti mbuya vacho vazoteera vazoonana naye. Dei zvaitobvira aienda hake kure nambuya vake zvekuti havafe vakasvika paari, nekuti inini zvekubhadharwa zviri zvanditaura kuti bhadharwa nekuti wakatoluza. Ndakatoluza kudhara, chandiri kungoda ndechekuti asungwe, munhu aripire mhosva dzake, munhu aripire mhosva dzake dzaakapara. saka ivo vaiti vaida kukubhadharirai nei? Maybe mombe kana kuti mari, handizivi. Vakasvika futi pakutouya ndambodzokera kunoona mwana ndichida kunotarisei, vakauya kwandiri vakanditi akungoti mwana achiri mudiki, haasati akura, nyama dzake dzichiri diki, ndinokwanisa kutomudzokera zvekuti anodzokera futi kuita musikana. Ivo mbuya vavo? Mbuya ivavo vemwana, vemuzukuru akarepa mwana wangu. Pazvese izvi pane here pekuti vakauya kuzokumbira rege kuti tine urombo nezvakaitwa nemwana wedu? Kwandiri havana, handina kumbovaona vachiuya. Even mai vemwana akarepa mwana wangu, kana even call yavakaisa vachinditi sorry nezvakaitwa nemwana, havana. Munin'ina wavo ari kuSouth Africa, toti mainini vemukomana akarepa mwana wangu akandisira message kutondishoropodza. Ndakangoti ndakangomupindurawo ndakati aiwa zvinowanikwa, asi chandoziva ndechoti vakuru vakatiseka urema waita sei, wafa. Kana wakabereka wafanira kundiseka. Saka zvinhu zvekuti ndirikutiwo ndikutsvaga rubatsiro, ndoda kubatsirwa. Munhu akarepa mwana wangu inini ndoda kuti asungwe, ndoda kuti asungwe, apikire mhosva dzake dzaakapara, nekuti haisi nyore kuti unongonzwa kuti mwana akatorepwa wotonoripota kumapurisa, mapurisa votogarira mapepasi acho. Handizivi kuti ndizvo here zviri kuitika. Tiri kuona nyaya dzakawanda dzevana vari kurepwa, uchitonzwa kuti vakomana kwakati 16 years but vakatovharirwa. Ndakamubvunza mupurisa iye ndakati mondiudze here kuti mutemo wemuno muZimbabwe wakasiyana nenzvimbo dzatogara, wekuti mutemo wekwaMutare ndemumwe wekuti munhu akatorepa anovharirwa. Mutemo wekumaOndaruni ndeumwe wekuti munhu akarepa munosiya munhu muchimuti musungwa ari kumba kwavo achifamba achibhula vanhu muvhireji. Izvezvi masisters acho vari kubhula mwana wangu kuchikoro. Ndakamufonera mwana auya achichema kumba, ndozvavandiita. Ofisa, onei zviri kuitika nyaya yemwana, kanzifonei muvatsure kuti ngavasadaro mumwe kuchikoro, but zvadaro hazvina kupera. Zvakangoramba zvichiitika kusvika ndangodecide kuti mwana wangu ngaambogara kupi, kumba. Ndakatombomubvisa kumaOndaruni ndakamuunza kuno kwaRare. Holiday yaDecember indopa akadzokera kuna mama wangu, but izvezvi zvakagara kumba hasi kuenda kuchikoro. Kazhinji kacho munhu kana uchibviswa muvanhu uri kunzi zvawaita izvi zvakashata, wakumboenda kunorangwa kuti uzive kuti zvawaita izvi zvakashata. Asi izvezvi tiri kuona munhu pane umboo hwekuti akabata chibharo asi achiri mucommunity, achiri kufamba, haana kana chaaitwa kuti azive kuti zvaakaita zvakashata. Matimimi makanga maudzwa kunzi munozoudzwa kudheti rekoti. Zvakaitika muna September. Iye zvinezvi tava muna February. Hamuna chamamboudzwa kana chimwe chete? Handina chandamboudzwa. Vamwe vakambondipa mazano ekuti tsvagai rubatsiro, but ndiri munhu anoshanda Monday to Friday. Kuti nditsvage rubatsiro rwacho ndinorutsvaga sei? Saka pandaizongofollow TikTok ndopandakabva ndaona muchitoita dzimwe nyaya dzakafanana nedzodzo, ndopandakabva pakaiswa namba dzenyu pascreen, ndopandakabva ndangoita screenshot ndikabva ndatora namba dzenyu ndibva ndakufonirai kuti ndiwanawo justice yemwana wangu. Tinoziva kuti kuuya kwamaita panapa vazhinji vanoona icho chirongwa cheMyStory
vamwe vakabatsirika zvakanyanya. Kunyange mapurisa, kunyange vemutemo vanoona nyaya dzakaitika saidzodzidzi. Iye zvino izvi ngatiti mukuru wemapurisa akateerera, mapurisa acho vanotumwa kunzi sungai vanenge vaita mhosva vakateerera, uye nevanozotonga vanhu vanoita izvi, ndezvipi zvekuti mungati ininika bundu riri pamwoyo pangu ndererere? Bundu riri pamwoyo pangu inini nderekuti kune mukuru wemapurisa nemapurisa acho nevanotonga nyaya idzi, chandiri kukumbira kwavari chiri pamwoyo pangu, ngavasunge munhu akarepa mwana wangu, aende kunovharirwa ne16 years dzake idzodzo. Kana vachiti haapinde mukoti nenyaya yekuti ari pasi pe18, anozopinda kana makore ake ekuita sei ekutonga akwana, nekuti munhu akandikanganisira zvisingaiti zvekuti even mwana wangu akasvika patime yekutoti wange mwana arasika njere, aitaura ega ndezvekuti ndakati even nyange kuda kuti ndoda kunorapisa mwana, mari yacho yekuti ndiende naye kana kuti kunoona chiremba nezvaari kuita izvi ndinewanipi. Angoramba ndichinamata kusvika ndiono zvanani pane paanga asvika. Handisi zvekuti akazvifunga mwana anotanga kungochema, mukatongoona achichema motongoziva kuti zvadzoka. Zvavafanira kugadheni vanogara vari 3, ndine vana 2, vanogara vari 3 nambuya vacho havatomutumi gadheni, but mwana wekuti anofanira kunge atovabatsira mabasa akaita seiwayo. Pakaitika nyaya iyoyi mapurisa vakambokwanisa kubatsira zvekuti mwana aende kukanseling? Saka ahana kana rubatsiro rwaakawana rwekuti aende kukanseling. Imimi mai vacho futi hamuna kana rubatsiro rwamakaona kuti muende kukanseling? Dzimwe nguva kana munhu achibiswa mukati mevanhu anenge achinzi zvichida anokwanisa kuzozvidzokorodza futi. Iye zvino izvi mukomana uyu mataura kuti mwana ari kuitwa bullied nehanzvadzi dzemukomana uyu. Ko iye mukomana uyu vanomboonana here nambuya kumusha ikoko, kana kuti iye mwana unyana kuti anombosangana naye here? Vakasangana anoita sei? Namama wangu vanosangana, ndope paunenge vachanzi anonge achitofamba akaita izvi zvekusvika anotoita kutozvisumudza maoko kuti isi ndakatorepa mwana wenyu but hamuna zvamakandiita ende hamuna zvamunondiita. Ini mama wangu vachitondifonera vakatofona vachiratidza kuti vakatsamwa. Ndakati mama siye zvakadaro mhosva iroyo. Pavakadzika ipapo pekuti havasungwe vakapara mhosva vanongogara se vakafanana nevanhu vasina kupara mhosva. Tichaonawo rubatsiro mangwana. Kazhinji kumamisha kune matare anotongwa nanasabhuku nemadzishe. Imimi makamboenda here ikoko? Hongu kumapurisa madhoketsa haasi kufamba, asi tinozoti kana zvinhu zvaitika izvo mumamisha tinomboenda ikoko. Pane kwamakambovakwiririrawo here kudare? Kudare ndasinonge ndavakwirira. Ndinotaura nemunin'ina wangu musuna aitonditi sisi nyaya haisi kumbofanira kupera yakadaro, hatingangonyarari. Bva ndatomuti kwamambo kunodiwa mari, kwasabhuku ndakuenda kozi vane ukama. Ndakati kwamambo handina kuenda, saka uyu akabva ndita April pamunoita leave ndokupai mari yekuti munomboenda kwamambo. Tinoti nobatsirika sei? Mungazive kuti kwamambo vanenge vachida mari yekuti uende kunoti ini ndine mhosva ndakatadzirwa ndibatsireiwo? Ndakabvunza vanoda $50 kusvika kuti ndibatsireiwo. Ndibatsireiwo kunokwira dare vanoda $50. Kuri kuti munhu abatwa nemhosva $50 iyo munozoidzorerwa here? Chii zvinozofamba sei? Hanzi wawakwirira dare akabatwa nemhosva vanofanira kudzorera mari iyoyo, vanokudzorera $50 yacho. Tinoziva kuti kana mwana akarwara mai vacho ningotoriwo murwere.
kana pane charwadza mwana chinorwadzawo newe mai vacho. Zvamungade kutaura taakupendera chirongwa chinoichi. Ndine shuwiro iri pamwoyo pangu yekuti dai zvaigona ndosvika papfungwa dzekuti dai kuri kunzi kubasa kwakasununguka ndaikwanisa kugara nevana vangu. Maybe angadai asina kusangana nedambudziko raakasangana naro, ozoona futi kuti hazvigoneki nekudawo kwemutemo yepabasa. Uyezve kune maorganization anobatsira vana kuti vana vanogona kutobatsirika zvekuti anogona kuenda kuchikoro kwakasununguka, kana kundibatsirawo kuti mwana aende kuchikoro. Tinokumbira rubatsiro. Ndine ronda risingaite mwoyo mangu zvekuti even inini wacho ndakatokanganisika, nekuti kukanganisika kwemwana wangu kukanganisika kwangu inini. Ndiri kuda kuti kune vese vachanzwa nyaya yangu ndinokumbira kubatsirwa. Ndiri kukumbira rubatsiro kuti munhu akabata mwana wangu asungwe. Kana kune vakasununguka kundibatsirawo, vakasununguka kundibatsira. Kuva amai mutoro nekuti chese chaitika pamwana wako zvingava zvisingareme nekuti wakatakura kumusana, asi zvinoremera pamwoyo. Sekutaura kwaita mai vari pano vari kuti mapurisa, mukuru wemapurisa vanoita zvemutemo, toregera here vanhu vanenge vatadza vachingofamba havo. Kazhinji kacho tinoziva kuti zvinonzi patsika remberi reshure rinoteerazve. Kana kuri kuti mukomana uyu akaita zvakadai, akasatongwa, akasasungwa, haadzokorodze zvakare here zvinhu zvakadai so izvi. Tibatei panhamba dziri kubuda pachivhitivhiti, vese vanokwanisa kupa mai vari panapa rubatsiro, vanoona zvemadzimai, zvegirl child, tibatsirei. Nokuda kwekuti kubatwa chibharo kwevana, kumbunyikidzwa kwevana kuri kuramba kuchiwanda zuva nezuva. Vanhu ava vakasiyiwa vachifamba vasina chavaitwa, ingava nyika here isingaremekedze mwanasikana kana kuti madzimai. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Musakanganwe kuita subscribe.